titange tanamata vanhu vaMwari. Ngatinamatei. Ishe tomutendai nemukana wamatipa wokutarisa shoko renyu. Tokumbira kuti mutizadze nembiri yenyu, vanhu vaone kunaka kwenyu burikidza neshoko. Ngandidzikisirwe Baba, imi simudzirwai nokuti magara muri Baba vekudenga. Muzita raJesu tanamata. Amen. Muparidzi chapter 9 verse 5, nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa hapana chavanoziva. Kunyange nemubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachino mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Enda hako udye zvokudya zvako nomufaro, umwe waini yako nomwoyo wakafara, nokuti Mwari atofadzwa namabasa ako. Nguo dzako ngadzigare dzakachena, nemusoro wako urege kushayiwa mafuta. Gara nemufaro nomukadzi wako waunoda mazuva ose asina maturo. Mazuva ako ose asina maturo akakupa pasi pezuva. Mazuva ako ese asina maturo mugone kudzokorogwa, nokuti ndiwo mugove wako paupenyu uye pakubata kwako kwaunobata pasi pezuva. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro shoko unoti garai zvakanaka. Garai zvakanaka. Ndamboda kuti nditini pasi neabuse. Ndikati vanhu vanozoti takuita zvenhingi zvemaslogani, but slogani ka ndo zvinhu zvatatojaira izvozvo, nokuti zvanyanya manje. Kana ndati pasina abuse handirevi pasine munhu ka, ndikureva pasine tsika yacho. But regai titore relaita here kuti garai zvakanaka. Garaiwo zvakanaka mukati memusha umu. Tiri kugara pakati pemhuri dzisina kugara zvakanaka. Vamwe vanotopupura kuti pastor, ini chiwanikigo handisati ndambofara. Chiwanikigo chaicho handisati ndambofara. Ende kugwadza kwazvinoita, umwe vanototi zvakatotanga tiri mukomana nemusikana. Unoziva zvondoshamisa kuti ukaona muri mukomana nemusikana muchitonetsana, handihwisisi kuti muri kumbozvifambisa sei. Mukaona muchinetsana muchitori mukomana nemusikana, hazviperi negauni rewaiti. Hazvisi kuzopedziwa nekupfeka svutu nevachakazi neroller day. Ndo mviro zokutonetsana idzodzo, especially ukaona utonetsana nemusikana usina kubvisira kana sendi, wotongoziva kuti mave vananetsanai kusvika narini. Ndotongo kutaurira, because haisi divorce kana ukamuramba. Vamwe vanotofungidzwa kuti inonzi divorce. Hakusi kudivorce kana waramba mukomana wako asingahwisisi kana musikana wako asingahwisisi. Hamuna kudivorce aba, mangosiyana. Hamunonge makaroorana kani. Saka munoona kuti pane vanhu vakawanda vanopupura kuti hatina kumbofara. Vamwe vanotaura kuti 20 years kanda kumbova nemufaro. But ndinomboramba, munoziva kuti ndomboramba nchimupikisa kuti unonyepa iwe muti unzi kai tine vana, mune vana ungati 4 or 5. But hamunambofara kanzi kana. Zvotonitaridza kuti kuva nevana futi mumarriage hazviye kuti vanhu vafara. Vanhu vanenge vachingobereka sezvinongoitawo mhuka dzongobereka. Hapana mhuka dzinombonoroora, kune uchingoberekwa. Vamwe vanofungidzwa kana une vana nemudzimai wako tiri kufara stereki. Imwe nguva hakusi kufara kuva nevana ivava. Vana vakangouya neprocess yekuti vanhu vanenge vari panzvimbo imwe chete vari kuzivana panoberekwa vana. Otherwise miti yese inoita michero yese misango yaigona kungoita mamengo, but imwe inobereka kakanura because iprocess.
but masikati anochunhu chandinetsa hadzisidzo dzonyaya. Chandinetsa ndechekuti koseiko nyaya yerufu yabatana nenyaya yemarriage. Mainzwa here nyaya yerufu apa? Vakafa hapana chavanoziva. Isu taingoiverenga panhingika pamaefort, nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa hapana chavanoziva. Inyaya yataiverenga pamaefort, nanhasi inotori right kuiverenga. But ini ndavhunduka pandaiona yakatsamirana nenyaya yekugarisana kwemudzimai nemurume. Ndopandavhunduka ipapo. Ndopandabva ndaona sekuti kusagarisana rufu. Kana vanhu vasingagarisani zvakanaka nemudzimai wake, vanhu ivavo vari murufu, kunhuhwa kwerufu. What does that mean? Munhu akafa chaiche hapana chaanoziva, kana rudo kana kuvenga zvese zvapera. Are we together? Zvotoreva kuti, kana usingagari zvakanaka nemudzimai wako, manzwa iri bhaibheri chiti kana kurangarirwa, ukaona uchirangaridziwa neFacebook kuti birthday remukadzi wako kana remurume wako, zvotoreva kuti munhu iyeye mukati meupenyu hwako akafa, nokuti vakafa havarangarirwi, havafungwi. Ndiani akambooneka chitunha vakuinda kunotsvaka kufambira mapepa kuburial order, achitaura kuti takumbofambira burial order yenyu? Hapana. Sezvo unongoita uchibuda mumba usingaudzi mudzimai, chiri kuita kuti usamudze, akafaka. Ungamuronge chii nemukadzi? Saka uchironga nemhuri yekwenyu, nanasisi vako, nanehama dzako, handizvi? Nokuti mukadzi akadini? Akafa. Izvozvo wakatotaurira even girlfriend rako uchiti handina mukadzi, nokuti kana munhu afirwa haana. This is why uchidya mari dzako, hapana vanhu vakambopakurira chitunha ndiro yesadza panhamo yake. Ameno kwenyu. Kwedu hatiti izvozvo. Chinobikwa vanhuwe, rinogobikwa romoniwa opakugwa masadza, zvokuti kana vanhu vachipiwa sadza muimba ine chitunha, ende vamatodzwa vati budai, vatobuda pashe kudlira pashe. Vanhu kana vachidya hapana ndiro yechitunha. Why? Hachidle. This is why uchidya mari dzako wega, because wakafirwa. Mukadzi wako nevana zvitunha. Dai unga wachibvuma kuti vanhu hawaidya mari vakatarisa, hawaigona kuita zvaunoda nezvinhu zvako vakatarisa, hawaironga neshamwari dzako zvavasingazive, waioneka kuti ndakumboenda, waitaura kuti uri papi, nengari yekuti ninge uchiti vapenyu, but because vakafa hapana chavanoziva. That's why uchiramba nefoni yako pane pawakamboonesa chitunha message dzapinda. That's why usingadika kuti uzviitire muchitunha umu. Hapana munhu akambodavira foni yerudo mune bhokisi, unoenda pashe. This is why uri kumuti akafa. Saka ndau hapana pauchinzi vakafa hapana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina. That's why usina kana chaunombomuitira, haana kana mubayiro pazvinhu zvako, akatokanzukwa. But ndazoonzwa mamwe matipi panapa, ndisandaenda kure, matipi ekugarisana kwakanaka. Nai vanhu vaMwari ndimobvunza sendaenda kure, hamugona kugara zvakanaka here? Hamugona kugara zvakanaka here nemhuri yenyu? Pamba panonguva zhowe kugwa nekungotaurirana. Hamugoniwe kuvhunza zvapasa. Tiri kuparidza, tiri kuvhunza kuti imimi matadza here kugarisana zvakanaka. Haugoniwo kufara nemudzimai. Bhaibheri rati rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo. Kuti akuvenge, anokuvengerei zvake? Anotoona kuti uyu munhu kutomuvenga chaiko kungoita hapana, kureva kuti iye haachambonzwi anything. Kana kukuvenga haachakuvengi, kana rudo hapasisina, kureva kuti unovata mubedroom pambhedha nechitunha. Ndinokuhla inini kuti une chitunha all along, uchibereka vana nechitunha, uchirarama nechitunha makore, ndiwe wega mupenyu pamba ipapo, iwe wega. Because dai kuchinzi unoziva kuti nevamwe vanhu vapenyu, waiwawo kuti kana mashoko unotaura iwayo, mashoko unotaura ungafunga kuti anogwadza umwe munhu, but matauriro ako uri kutaura kuchitunha unoziva kuti hachimbozvirwi.
Hauketi mashoko kana wakupopota because wauri kupopotera akafa. In your mind, that person does not think anama feeling says unoita iwewe. This is why usina mgano pane kuita zvinhu zvako unainazvo. Why? Because hauna munhu in life amugoni here kugara zvakanaka nemhuri yako. Ndo patiri ipapo, usaende kure. Ndo patiri kobva kwanzi panapa kwanzi avachina mugove pazvose zvinoitwa pasi pezuva. This is why munhu mota iri muzita make, imba iri muzita make, bhutsu zvose zviri muzita rake, stendi yamanje manje, even nestendi yekuruzevha iri muzita rake yari 1. Uyu munhu hana mugove. Why? She is dead. Akafa. Hapana chake pazvinhu zvinoitika pamusha penyu. Iwe wega ndiwe munhu ari kungorarama. Ende unoziva kuti kwanzi kudii shoko raMwari, kwanzi wakafanirwa kuziva chinhu ichi. Kana uchida kuti pamba penyu panakidze, idyai. Ani manzwa zvichagwa ngapadyiwe. Iyo mari yako isingadyiwi ichadyiwa naniko? Ndeye parufu here? Ine ngozi here mari yako iyoyo? Mari yako seiko isingambotengewo 100% yekumbomwa juice, kwete 100% yedoro, juice rekumbomwawo? Sei mari yako isingadlike nemhuri yako, inongodliwa nevamwe vanhu vesava? Kwanzi idyai. And the Bible says anofanirwa kuita se musoro wake ngaurege kushayiwa mafuta, uye ngaafuke nguo. Chiri kuita kuti mudzimai wako asapfeke hembe dzakanaka akafaka. Makambochinja here chitunha hembe nokuti chakuigwa mangwana chobva chagezeswa futi? Chinongobva nedze kumocharika choinda inadzo kumusha dzakadaro chonovigwa. Ndio hembe imwe chete nemudzimai wako, because chitunhaka muupenyu hwako haana ruramire yekumbozorawo zvinhu, anenge achingonhuwa mweya womumochari. Ndiwe wega wasara nemudzimai wako uchimuzoresa vasirina. Vamwe vakatobvako ikoko, vanotoda umwe wako. Do you know kuti kana usina hanya nekusimudzira umwe wako panapa, don't worry, kwanzi gara nemukadzi. Nyaya yehombe ndeyababa panapa, madzimai tichataura hedu, ndeyababa, kwanzi garai naye zvakanaka. Zvoreva kuti varume vazhinji havagoni kugara nemadzimai avo nemufaro, vanofadza vanhu vekumaraini. Ukamona achirova majokes pagrupu rekuchechi nepakanzi panapa hatidi majokes, anorova joku rakaipa, anogugula majoku emhando achikanda mugrupu rekubasa, rimwe achikanda mugrupu rekwaaimboroja kwaakatobva, ana achisekesa vanhu ikoko kwaangari kokuya kuningi uko padzimba dzemazuva ano kaidzi dzemagedhetsi, ndokwaangari achimo mugrupu rachona imomo. But akabuda mugrupu remhuri, ari mugrupu redzimba dzaaimborota, ana achitokomenda ikoko. Even kuchikoro kwaakatobva, mwana akatobvako achirimo mugrupu rekuchikoro ikoko, ari kutotaura achisekesa vanhu nemahedmaster imomo. But mukadzi wake haaseki, anorova majokes kuvanhu, but mukadzi wake ane joko afari. Amugoni kugara zvakanaka here nemudzimai? Googlaiwo majokes muchimusendera. Ndochoti WhatsApp yacho munoidi kuswera muswere kana kiki yamambosendera mudzimai wenyu, mameseji anongorasika chete, deleted for everyone, deleted for, achingorashika. But mudzimai haana kana makoniwe here kumbogarawo zvakanaka. Just for manzwa here kuti muri kugara kwenguva yakadii vanhu vaMwari? Hatisi kugara pano kwanzi ngatigarei gozi nguva ipfupi. Hapana mufaro watinawo pano panyika. Very soon munhu amuri kunetsana naye, ndimbotaura nemi vatete, munhu amuri kushupana naye murume uyu hamusi kudya naye Krisimasi yegore rino. Aika muri kuti muri kuenda kure, basa riri kupera manje manje, kambani riri kuvhara, chitombofarai muchinakidzwa muri pamwe chete. Rega nditaure nemi vatete, nyaya yenyu iyoyi yekuti hamuna hanya neupenyu hwemhuri.
muri busy kune zvenyu chete, hamunei kuti umwe wenyu afare. We must have time yekutsvaka kuti tofadzana sei mukati mewanano. Vana vedu vakutosvotiwa, vachatombodi kuroorwa kana nekuwana, because zvobatsirei kana kuroorana kuchidai, because vana chingoti mama ndoda kuti ndikubvisei panapa, ndikangokura chete ndikangoita mari ndikaona basa ndoda kukubvisai panapa. You know what she is saying? Ari kuti panapa pari dangerous panapa. Ari kunzi dangerous ndi baba vari dangerous ipapa. Ende manje namazuva ano manje nemadzimai acho vamwe dzave nyasiri inyanya usaite zvekutamba. Ane kana chinhu chaanomboita pamba anenge akagara achingocheka nzara nekuzvizora iyo miromo nemakumbo aya achigesa. Baba vachipinda pasi pemugodhi vanodzoka murume akaneta akafa nekuneta. You know, achinonzi ndai munogeza, achinogeza mvura even inotonhora nyange achida inodziya andasi akasimba, because anoziva kuti pana painodziya haiwanike. Ende kudla anongozi chero chapiwa ichocho murume mukuru anoita hope ari pasofa, chikafu chichigadzigwa, ende zvinhu zvacho machuruchubwa, hapana munhu ari kunyatsa kuronga kuti pamba pave nemufaro. Vanhu vaMwari, unozoona munhu akunodla uko kunobikwa uko, but abva pamba pane mudzimai aripo agerepo ari pabasa, because basa rake sekutaura kwaari kuita akuona nezvekuti mhuri iri kudya here chiguta, because ibasa kanditi ese mabasa ende akangoenzana. Why is it that imimi hamusi kuzvisupervisa kuita basa renyu rakakwana? Uyu ari kuita basa rake, that's why asati adzingwa uko ari kudzoka achibva kubasa, but ime makagara the whole day muchikora, makorero amuri kutaura munoaziva. Saka tikureva kuti umwe neumwe ngaasevenzere kufara kwemhuri yake. Even savana une kuti pamba penyu pari kufadza, haufani kukuunza kusuwa pakati pemhuri. You must not be a source of sadness mukati memhuri yekweni. You must be somebody anounza joy. But then uchaona kuti mai vakakutarisa wana vachingoti vakomana ndiye mwana wangu here wadakaberekawo. Noza kuti ukawainda life kudzokera paya pawakamubereka uchibva naye kuhospital kachinyemwerera uchiti nana kachinyemwerera, and then kakufamba kuti nde kachiita seunga kachidzidzira kufamba. Zvino izvi anokufamba, haiti zvekutamba newe. Unenge uchamudzosera kuya kwakanga achiri kugwesha kachitadza kukambaira, uchikazama uchitasanura makumbo aya kuti asaite mheta makumbo, kusvika nhasi ave murume mukuru akugona kumira akudhiraivha, anokupfumbura nevhu. Why? Hasi mwana ari kuunza mufaro. Let every member of the family aunze mufaro mukati memhuri yekwake. Now gatimboona mamwe manotsi ataurwa panapa. Kwanzi panapa idyai, pfekai, inwai, farai, nokuti Mwari afadzwa namabasa enyu. Garai makachena, musoro enyu ugare wakazorwa namafuta. In other words, haufaniri kuparuka. You must have that anointing. Unofanira kugara una anointing inobva kuna Mwari. Kana musha une rugare, muri inenge iri anointed from above. Vanhu vanenge vane mufaro. Tinogona kuve tisina mari dzinoshamisa, togona kuve chigara pasingashamisiri, but tine mufaro wakanaka. Izvozvo zvinoita kuti mhuri igare ine mufaro. But inzwai panapa, kwanzi mudzimai uyu ndewako, that's number 1. Fara nemudzimai wako, usafara nemadzimai kumaraini. Number 2, waunoda kureva kuti ida mudzimai wako, haikuna kutambisa rudo uchipfachura uchiisa kumwe. Ende ndotokunzai muchiti hani sekunge munodanana muchiitira public naye. Vamwe vanotoimba nemafacebook vachiita sekunge vari kujoka vachitamba, endeti havana mufaro wepapublic. Endeti mukati memhuri yako there is no joy. Vanhu vari kuitira isu face yepapublic kuwana mafollowers nema-likes yenyika yese, but usingadi mukadzi wako, usingatevereki. You can't be liked even by your family, but you want to be liked by everyone. Muchita drama
even pa YouTube apa muchiita drama pa Facebook chichiti honai vanhu vanodanana and yet muri kutsvaka likes pa Facebook. I want to tell you tonight, even this morning, kuti zviri better kusawana like pa Facebook but uchilikewa nemudzimai wako, zviri better kulikewa nevana vako, zviri better kufollowiwa nemhuri yako. Be followed by your spouse. Mudzimai wako ngaakufollowe. Kana uri pa Facebook mudzimai wako ngaafollowe. Kona mukadzi achifollowa munhu wese nekuisa thumbs up kuna vanhu vese nekuisa zvimoji zvekufarira kana pakandiwa zvimwe zvinhu but zvako pasina kana comment, zvibvunze. Takafanirwa kuve nemufaro mukati memhuri. And then the Bible is very clear that mazuva ekufara mangani ose, apa ndo pane challenge apa, ose atakapiwa panyika kureva kuti ngative nemufaro mazuva ose, kwete kuti fare tindike. Tunoti nhasi Shabhani yakadzora mando, uchinzi Shabhani iwewe wakadzora mando, unzi musavabvunze nhasi kana kuvamutsa. Even good morning yacho ukanzi good morning ungodavira sechingunzi, semunhu avhundusigwa usiku. Chii chakubata? Vanhu vakangoenda kunorara zvakanaka. Munhu anongomuka mubedroom make akatsamwa. Even vana anongomuka akamudhura ushe kuti kwaitiwa neiko usiku hwese. Inga tatekaparadzana. Iva munhu ane mufaro, bring joy. Panga pachechi chaipo, pakati pemama madzimai amene tunopinda chechi waridzano dhokasi kana tuve zvoto kana tuve chinyi, pakati penyu sevaprofita vekuchechi kwenyu semarabha woman, ndiri kureva pakati penyu semadzimai, andikunana madzibaba nemadzimai, ivawo munhu werufaro. So ekunongofungira munhu uchiputsa mbiya dzevamwe ndikureva pamunonamatira uchibhugumura mbiya dzevamwe vasati vauya kumunamato, anditi nekusana kumwaya paunonamatira. Iva munhu anoita zvakanaka, iva munhu anokuenda mufaro zvekuti pangava pachechi vanhu ngavafare vachikuona. You see now, the Bible says mazuva ako ose asina maturo awakapiwa pasi pezuva. Now this is now pointing to issue yekuti upenyu hupfupi. Upenyu hwatiri kurarama huna kureba vanhu vaMwari. Upenyu hupfupi. Ngatishandisei mukana iwoyu wokufarirana nekudanana. Even mimi vasikana vakomana vari mukati mekugadzira kupinda marriage, sakurirai issue yekufarai nekufarirana nekuwirirana nekuseka. Vanhu vachidzidzira kuseka. Ukaona mukomana wako anechingoita serious nemusikana wako achingoita serious ungari kutora mupiro every time anoita sekungari kuchechi. It's not fair, man. Unofanira kuva munhu akasununguka akajekenyeka zvokuti kana vanhu vachikuona vanhu kuti vanava nyangwe mukazorambana zvenyu unochiti vachimunhu chakandiramba but chakandidzidzisa mufaro takasununguka. Anomuziva kuti mumwe munhu audanana naye haasi aucharoorana naye. Mwari akangoona kuti panguva ino anogona kufundisa chimwe chinhu chakanaka chausingazowani kune uya chakanaka. Chikoroka handi koti chipi ikotika chikoro. Now the Bible says takafangwa kuve nemufaro. Chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vafare kudla kwevabereki chaiko, kudla kwevabereki. Ukaona uchiri uri mutungamiriri wechechi watova nevana vaviri vatatu, imwe nguva tove kusekondari, umwe wakutorodza wakatochaja but mai vacho havasati vapera kurogwa. What kind of mockery is that? What kind of mockery is that? Kuti mai vacho chaivo havasati vambobisigwa mari kana mombe yeumai, ivo mai vacho vakutobisigwa mombe yeumai. But mbuya vakadakara vakafa vakapinda mbwiro, hembe yavakainda vakapfeka ndofuko yavakatenga iwe. Chinhu chavakafuka vachinofa chozikama nehama ifuko. But havanambopfeka majasi ako iwe. But iwe mudzimai wako akupfeka majasi, iwe akupfeka majasi. Ukaona venyu ichidhura kudarika mari yawakabvisa yerutsambo, zvipe kwese make. Venyu ndiyo tezvara wako kaiwe. Because venyu yakadla mari zhinji kudarika yatezvara. Tikutaura zvinhu zviripoka. Pane vapfana vanonotatapurana nemavenyu ma5000 but tezvara wakapiwa 500. Mupfana uya anojamba maspika pamuchato wako anenge akapiwa 1000 but mudhara akabereka ane 200 yerutsambo. Mwana wako mukadzi yeye wako akaberekwa naMC.
Ndatakaberekwa here naMC kumechesa kwamuri kuita parora day muchiita manyawi paFacebook but tezvara vako havana kuwana kana chinhu waingochema but kana wakuita muchato woita mukurumbira muchato unoshamisa muchiita catering inohlisa but tezvara vako havana kuwana chinhu namai vemunhu havana kuwana chinhu iwe uchidlisa vanhu vesava vana vanun'una vamudzimai havana kana chavakanhonga. You must ask yourself kuti pfungwa dzako dzichakakwana here chaizvo. Unofunga kuti anofara sei mudhera kana chizonzwa kuti venyu yaita 5,000 abva kumushauko ane manyatera auya muno mutaundi wakamutengera bhutsu kwete uda kuti achene but uri kuitira zita rako iwewe kuti vanhu vasanyare nekuda kwokuti ndotezvara vacho. Sutu yaakapfeka haisi sutu yekuti waida kuvatengera, waizviitira iwe isutu yako nokuti ndo yavakaguma nayo nepamuchato ndo yava nayo kusvika pazuva ranhasi havana kumbopfeka futi imwe. What kind of disrespect is that? But apo wabereka vana nemwana wavo ende imwe nguva uchimushaudha nofunga kuti mwana anohwa sei. You know, it's so painful kuti wewe uri kufara hako muchinogocha muchiputsa mbudzi yese but haunombobvisa mbudzi yemasungiro. Ndipotaura newe haikona kuti ndezvechihedhenezvo inhema dzako inyaya yekusada kugara zvakanaka. Unoiziva here mombe inonzi yechimanda? Ndipotaura nemaeldari panapa kudaidzira zvidedzero zvokuti kune family outing. Muchiinda kuouting yei vatezvaro vasina kupedzegwa rutsambo rwavo muri kuinda kuouting yei kutodzidzisa and worse still zvogona kutoitika. Handisi kuprofita kuti unogona kuitori marriage officer uchitobatanidza vanhu but iwe usina kupedza kurovora. What kind of a marriage officer are you? Uri kureva kuti udiko uda kuumba mhuri dzevamwe vanhu iwe tezvaro vakatsamwa itoti wakomana mukwashane mapoints tezvara havadli mapoints ako ivavari kutaurira vanhu ivovo. You know, tezvara vanoda kuti vapfeke vadle vagute vazoti ndakarorekwa. Kutaura kwandiri kuita kuti kune vanhu vari kupupura kuti pastor ini ndigere ino izvozvo vari kuona mhari dzei vari mhiri vakaturika makumbo pachituro so makumbo anombozvimba gogo. Mwari wakakuitirai, haleluya, kudzai Mwari. Mugere kamunhu waMwari kugara chirikadzi yani ukati kupfeka unobvaona hata chokwadi even nemuviri unobvuma. Unotoona kuti munhu waMwari abvumiwa, you know, taundi yamubvuma. Mami chingoti mbuya ava handiti mai vati vakashata muroi maidaro nokuti wanga vasina mafuta akakwana izvo unovozora ende unobva watoona kuti inga mbuya wangu wakatofanana nemudzimai vakafanana vaya ndiwe bedzi wanga usingaiti kuti vaite zvakanaka vakafanana vari very cute but havana anga achichengeta. Unoiziva mombe inonzi yechimanda? Hautizivika, unongoti zvese chihedheni because hauhwisisi kuti mombe yechimanda. Unoziva kuti mombe yechimanda ndo inotaurira mhuri yese kuti mwana wenyu ndakamuwana ari mhandara muri but iwe ndo unozviziva chete kuti yanga iri mhandara. Vatezvara nevamwesa vazvizivi nokuti hauna kubvisa mombe yechimanda. Mombe yechimanda herehwika kuti tipe nokuti imombe yako yekutenda. Kutenda hazvanzi dzemukadzi wako kuti makandibatsira muchidzinga zvikomana zvomaraini kuti ndiwane mukadzi wangushu ndibatsira. Uri kuti vana vatete kana vachibvambura nyama kudai mombe yechimanda inourawa vanhu vodla kana vadla. So vari kuti mwana wehazvanzi yangu anga akazvichengeta vachinong'ona. Why? Because wavaudza. Zvine ndo wega unozviziva. Wakapedza here ndo zvine mufaro kwa gara nemufaro nemudzimai wako. Chinzwai vakomana vasati vanoroora, musahle gadzirai mari dzenyu muinde munoroora. Inda unoroora neyauinayo pachishanda nesimba upedzise. Haikuna kuchata muchato unoshambisira usina zera newe uchida kushamisira shamwari dzako nemafoto and yet hauna kupedzera munhu akakuzvarira chigagairwa. Haleluya. Mwari ngatibatsire panguva ino. And Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati tarisa handisi kutaura chakavanzika ichi ndechazvokwadi. Handisi kutaura pamusoro pemukadzi nemurume ini, ndikutaura pamusoro paKristu nekereke. This is what Paul anotaura kuna vaEfeso chapter 5. Inyaya yaKristu nekereke yake. Jesu anoinatsa
kereke yaMwari inopiwa perfume inonhuhwira. This is why Jesus achinzi he is the church of God on earth is the extension. Kwanani anga manheru kune umwe hausi kunamata here umwe kuti Baba vekudenga ndinokumbira kuti ndigare zvakanaka. Gara zvakanaka nemhuri yako. Tazvinzwa ndiwo wakatotiudza kuti mweya yetsvina ndiyo atauda kunamatira kamweya yetsvina yanositaura. Ndiwo unoti mweya inenge yakubata ndiyo yatakuti tichiidzinga mweya inokubata iya. Kuna kuita seusinga kana chitisu ndi Satani obva wati pastor vari kundituka. Ndiwo wakatiudza kuti ndi Satani ari kuita kuti udaro. Saka takuti tichimudzingaka uve munhu kwaye nokuti Satanism inozombokubata. Handiti satanism unongoramba izimu but uchiita tsika dzechisatanizo ndo satanism yachoka. Toda kuti tinamate kuti Mwari wakubvise musatanism iyoyo uite munhu ari straight anogara nemhuri yake zvakanaka, vanoronga pamwe chete, vanowirirana vachidanana vachikudzana vachinamata Mwari mumwe chete. Kana wanga usati wakunamata Mwari wezvokwadi wozvibvunza kuti kana Mwari achindichengeta ndisingaite zvakanaka ko mhuri yangu ingazondikudzawo sei? Ini ndakafa kunamata Mwari. Tinamate pamwe chete. And then I want to pray for those who are saying, Pastor, we are almost there. Taakudawo kunobvisa dzimari dzedu. Vabereki ingotambire uya pane pamwe patoita udlire unohlisa yekuti unobva wachaja nokuda kukavhira yekunorora kwambuya wako iwe wanga usina kurora. It's not fair. Ingochajai mwanawe musachaje mai vake. Handiti mazvinza wakomana. Udzanai matare menyimomo. Pane mwana anonetsa matare. Muridzi wemwana anenge achitideta deredza wakonzi mwana asi wako tokusiyira unoita zvaunoda. Vamwe vachida kuchaja neyavo yekumwa kuda kudhakwa panyaya yekurogwa kwemunhu. Ngatidzidzei kuremekedza vana ava vambozama kutsvakawo nepavanogona napo kuti musha uite zvakanaka. Vatete dzikamai namatai kuna Mwari, Mwari uchakupai. Asi havasi vese vachazororwa, havasi vese vacharora. Wamanda icharira neukasika tichapinda mukati memazambara tese. Bhaibheri sokarumari rinoti tichashandurwa tese. Saka uripo here pamasikati anoti ini ndoda kugara zvakanaka. Ndomunamata wandoda kuita tine 4 minutes dzekunamata. Ini handina kugara zvakanaka mumusha. Mumusha memurume wangu handina kugara. And then chikwata chechipiri varipo vari kuti tigere pastor, tigere chaiko. Mwari akanaka. Tumwe tunhu tunoya hatwo and so forth but tigereso. Toda kuti Mwari vatiropafadza aramba akangobata. And then vari pari kuti toda kuumba dzimba, toda kumboturayavo. Vari kungoti kwai hadziiti hazvifambi. Indoda kumboturaya ndivataridze kuti zvinoita. Tinogona kutofara nemudzimai. Pane umwe wada kumboturaya. Kuno kuramba uchingodai unozova fish yanotaugwa dengure ndionosizvita fish. Pane umwe anongobva wako achipinda akutorova wotobuda umwe wachingo pindawo mugemu. Unopinda wosvorwawo wotadza urimo and then uchadzidza. Towana kuda kunamatira panguva inoi. Ngatiwane mukana kunamata tese. Baba wekudenga tomutendai. Tiri pano paMandara pachannel padande mutande varipo vari kutaura pachena kuti hatina kugara isu, hatina kugara zvakanaka. Maabuses akazara zvokuti maorganization ari kuita mari nekuda kweadvocacy yekuti hatidi maabuse, kuita mango anotoita maofisi achiitira abuse. Varume vazhinji vakawanisa mabasa vamwe vanhu ekuti vainde kunoita kambani yemaabuse. Vakadzi vazhinji vakavhurisa makambani eabuse. Dai abuse dzingabva pane makambani angabroke. Pane vanhu vangashayiwa mashoko ekutaura vari kuawana nekuda kwevanhu vasiri kubva mukati metsika dzekuisata zvakanaka. Please Father, help us. Tambozama. Vamwe atraya nekuchera chikomba vachifutsira but mangwana anofukunyura. Vamwe vanobva vatoti handichadi but mangwana adzokerapo. Zvinoda simba ramakataura kuna John chapter 1 verse 12. Vese vakamugamuchira Mwari anovapa simba. Tipei simba chagamire. Varipo vari kufara, vari kuti tigere. Tokumbira kuti mufaro wavo upfachukire, muvaitire zvakanaka. Vamwe vakangodaidzira tsvakirai kuno havana kuzodzokera. Vanatezvara vari kungotarisa zhira, vari kuzadza bhuti negrosari but harindi kunobvisa pfuma. Tonamata kuti vana vedu varemekedze vabereke, tiroore pakugona kwedu. Kana mazouya kuzotitora, imakatiroora kare pamuchinjikwa, muri kudzoka kuzotitora kuinda nesu kunogara nemi zvachese
mumuzinda wababa venyu vari kudenga. Ivai nesu muzita raJesu anodzoka. Amen.